This is Dr. Oliver Mtukudzi. Baba Oliver Mtukudzi ndiye umwe wevanhu vanorangarirwa muSouthern Africa, zvikuru sei muZimbabwe nekuvandudza mumanzi weAfro Jazz. Apo vanorangarirwa nekusanganisa ma-elements emusic yemuZimbabwe nema-elements ejazz yaiwanikwa kuAmerica. Mtukudzi vakazotisiya mugore ra2019 musi wa23 January, apo ndo pakaita dima munyika yedu yeZimbabwe. Mtukudzi vakazvarwa vachinzi Oliver Dairai Mtukudzi mugore ra1952 musi wa22 September, zvichireva kuti patime yavakazoshayika Mtukudzi vakanga vave ne66 years. Nguva yatakazosiyiwa navaMtukudzi vakanga varekodha maalbums anodarika 67 ende mumanzi wavo wainakidza, ende kazhinji kacho tichiri kuteerera even mumanzi wavakarekodha na1970 pavaishanda navana Diamond Forbes. VaAlex T Magaisa vanova journalist mukuru anonyanyotaura nezvemumanzi vanoti takarasikirwa namusic ambassador aita kuti nyika yeZimbabwe izivikanwe kune dzimwe nyika dzakaita sana America, UK, zvichienda kwese kunana Canada nekunana Australia. Your fan base here in Canada or all over the world, it comprises of people from different ethnic backgrounds. How do you manage with the language barrier? It's not about language, it's about feeling. Okay. So if you manage to touch their heart, that's okay. You have achieved the purpose. That's right. Paneimwe interview vaMtukudzi vachiri vapenyu vanoti maprofessional guitarist panguva yavo vaitovaseka sekuti ivo vaitsvaga unique sound yanga isingafaniri kugadzirwa negitare, panguva iyoyo vairidza gitare zvichiita sekunge mbira. Asi vanoti maprofessional guitarist venguva iyoyo vaitovaseka vachiti ndeipi type yemusic yamuri kuzama kuridza. Baba vaMtukudzi vakashayika vaMtukudzi vachangoitawo jaya, asi kuti vaMtukudzi vakwanise kusapota family yavo vakatora basa ravaishanda kubookstore kwaitawo kuti vabatsiridzewo kuti mhuri ienderere mberi neupenyu hwakanaka. Asi vaMtukudzi vaiti nguva dzinji dzavaingokwanisa kuwana kamukana vaibva vatanga kupractice gitare ravo, zvinova zvakaita kuti music yavo izovandudzika sekuti music iyi vaipractice panguva yanga yakavaomera muupenyu. vaMtukudzi vanonzi chakakonzeresa rufu rwavo heart failure yainge yakasanganisirwa nediabetes kana kuti macomplications aikonzererwa nediabetes. Asi vachitaura vaDiamond Forbes vanova shamwari yavaMtukudzi vanova vakashanda navaMtukudzi kwemakore anodarika 20 vari record executive uyezve saproducer, vanoti izvoni vakabatikana zvisingaiti pavaitaura neBBC vachiti vaMtukudzi yanga isisiri workmate asi yanga yava shamwari yepedyo, zvinova zvakavabata pavakanzwa kuti vaMtukudzi vanganga vatisiya mugore ra2019 kusvika 23 January. Nguva yakare kuita zvemumanzi kwaizivikanwa kuri kwechirombe, asi vabereki vavaMtukudzi vanova vakasangana pakwaya kuti vazonge vachiwanana ndivo vakakurudzira vaMtukudzi kuti vairambe vachiita zvemumanzi, vachiti zvemumanzi zvinogona kuvandudza upenyu hwavo. Semanoro atakaita vaMtukudzi upenyu hwavo wakazovandudzika nenyaya yemumanzi. Gore ra1977 vaMtukudzi nevamwe vavo zichisanganisira vaThomas Mapfumo vakafoma bhendi ravo rainzi Wagon Wheels, zvichireva kuti mavhiri echitima. Bhendi iri harina haro kuzoita mukore wakawanda richirarama, asi izvozvo zvakakwanisa kuvandudza tarenda ravaMtukudzi nerava Thomas Mapfumo, ende zvinhu zvakakwanisa kutiwo tinge tizove nevaimbi vaizonetsa makore aizotevera, especially tanga tava towards independence yeZimbabwe gore ra1980.
Gore ra1978 vaMtukudzi vakange vava nebhendi ravo rainzi Black Spirits, ende panguva iyoyoyo vakabuditsa nziyo yainzi Ndipewo Zano, iyo yaitaura nezvekudzvinyirirwa kwaiitwa vanhu panguva iyoyo. Izvo zvakakwanisawo kuita kuti nziyo iyi ive ine mukurumbira wakanyanyisa, sekuti vanhu vazhinji vakanga vava kuda kuzvitonga, vakanga vava kuda kusununguka munyika yeZimbabwe. Izvi ndo zvakakwanisawo kuzovandudza tarenda ravaMtukudzi nekeriya yavo nezvemumhanzi. Throughout keriya yavaMtukudzi vaizama zvikuru sei kubatanidza family yavo nemumhanzi wavo, apo tinoona kuti one of his brothers vaRobert vaivaridzira keyboard vakazotisiya havo mugore ra1992. Vaizamawo kupinzwawo pamadhiri emumhanzi kuti vakwanisewo kudyawo zvese semhuri. Even pavakatanga pakarepa yemunzvimbo yeNorton, plani yavo yakainge iri yekuti mwana wavo Sam azoitawo the owner of that place zvichinge ivo vazoshayika. Asi unfortunately Sam aizivikanwa nekuti aiimbawo iyo afro jazz iyoyi, akazotisiya mugore ra2010 nekuda kweaccident. Zvinova zvakazorwadza, asi zvakazovandudzwawo futi nzvimbo yepakarepaya kuti izochinjwawo iite nzvimbo yaikwanisa kuvandudzawo mamwe maartist achangosumukira, sezvatinoona kuti vakakwanisa kuvandudzawo maimba akaita sana Mbeu, vakazoitawo successful mumacareers avo emumhanzi. vaMtukudzi vachitaurawo neChisa Live vanoti izvo nemai vavo vaigara vachiti havafi vakagadzira nziyo icharira, zvinonakidza kudarika kuchema kwavakaita musi wavakazvarwa. Vachiti mai Mtukudzi vaigara vachiti nziyo yakanyanya kuvanakidza muupenyu hwavo ndiyoko kuchema kwavakaita musi wavakazvarwa ivo vaOliver Mtukudzi. Ndevachiti ivo hanzi ndicharamba ndichizama kuvavarira kuti ndikwanise kuzoimba nziyo ichanakidza kudarika machemero andakaita. vaMtukudzi vakataura izvi vachitaura neinonzi Chisa Live yekuSouth Africa pavakaitwa interview makore avangange vachiri kurarama.